is the gaga. Sangana hits me ukona shi kwandikava ndichitomakwidza makadza ukona shi ndichimakwidza ndichitobuda dikita ukona shi vaindiziva vachiditumidza zita vainditi kamberevere ndaita kugara ndaita ukona shi chandikagona pazvese kunamadza bandishungamirire wekutsvaga chalata ukona shi chinangwa chacho ndikabva ndachichengeta feresheta uone kuti Visa, cool, vakuda kuntisa, cool, inenge no pena. Open your number go vibration, peace by being not take a separation. Inenge no deep mass meditation, look around the peaceful motivation. See ha, arkukwata konaiwesha urkukwate askukwate epana patidi shekukwata kwata totangisa mahora uyo muone arkukwata kokuzopusa pusa so urkukwate achimwene murkukwate askukwate chezvimirira ukanzi urkukwata what askukwate urkukwate Pella, that's right, the way une wicked body spinner. Your body control, yeah. And it's something that she own. It's like when you're shaking your body, every man in the dance wanna know you're better now. Boom. We are the good thing, we are when this embrace when are you? We are when the temple. Ndavona lapu zvozoka ndikushayiwa chidhura ndati saka ninumbi hadzifanire kudhura kupfuura vanhu kudarika vasikana zvikaoma vakomana iwe numbi hadzinakidze kuona dziri pahenga chonakidza kuona ndeyakadzipfeka babva ndoinochiva dziri pawaya vasa kuhenga munaona kane kuda kwenumbi mai inumbi dzamunaona kane kuda madzimambo Mambo malaka chat no gonna banana. Go in the rap never slide. But no pin up stand card. Mari go in menya nemangai. Nekuti manike. Bana batora rama pasina manike. Ukandi wana ndichi cruiser tori manike. Zino siyana batinokurira kuno siyana yeah mumwagarerwa na mama mumwagarerwa na gambuya asingu penyu no siyana ndininde kandinokusiva kwandi Testing mukadzi ndoti umburudzwe gatofara ashungurudzwe kune vanorova mabhebhi ndivaudze muswededze dhuze usazomita zuze bodo avasi mamonya ndikudze bodo vanorova mabhebhi ko vanodzwe mukadzi wanogara nepa10 bodo chimoko bodo avarohwe bodo kana aiwa bodo kana ribe imari chete boys yasi zvekunziwo ndine mabigas ndozvida zvekunzi kaoneka pasuka kakufamba nebhara anena bhara ndozvida kudanana nemasaska kudhraivwa nasauro mukwatam ndozvida zvekunzi muone ndakingo nazo ndichibuda pabuyu pakogam ndozvida ndozvidawo ndozvida TKT family Godfather makuruwani ninyakuudze iwere ndebatikani asingacheme anofira mbereko hondo yacho mazingo echeriko scatterless na endless uyafiwe hikote nucleus master pan this lesson anamo yacho ipedi tumediresi msandi uone chitikote ni nucleus mtanzi muni politics pamwe ni maresi noda kubudilira ndoshuwira success my problems are on this chimpuchu chakazangana nyembana matukutu ditunda pani apupu chabula nemusutu chanwa kutikutu ditunda chimpuchu chakazangana nyembana matukutu